Pink Art Graphics. Yo, what one job people? This is Jamaster aka Mr. Mabanduru. There's one or two things Andula Ukwonesai as an artist about music. I've been studying music since the day one. Randakatanga kunzi Jamaster kuchazokuyimba. So pane danso yakudhara yaimbwa nevakoma vedu vakaita sana Jalav nana Bosiala. Payakatanga kunzi zimdanzo kudhara yainzi danzo kapa yaimbwa nana Winky D. Pane payakazotanga kunzi zimdanzo ichipisa chichichichi through vakoma vedu vavo. Ipapo guys, hapana maartist mazhinji angasingazive kuti YouTube account inoita se inobhadhara through music yaunenge waita se yauimba. And so now 95% yemaartist in Zimbabwe they know kuti YouTube account inoita se inobhadhara. There's Spotify, there's Apple Music, there's lot of platforms anobhadharo kuti ukaisa music yako ipapo unoita se unotogena something. So pamadeals anenge akaita sei kuti music inenge yareleaswa kana kuti whatever kuti inenge yareleaswa kana kuti Chisport imwe yobva yareleaswa kana kuti zvakaita sei kuNash imwe yobva yareleaswa zvakaita sei kwana Java. Pane part itwa deal guys, artist nemunhu we-record label. So madhiri zvaanoita unoona kuti madhiri andiri kuitiswa ari boere anobenefit here kumhuri yangu, or it was just a deal ringori be. We don't do that really isusu. As Team Jamaster, we decide things and toronga kuti zviri bo here kana zviri bo kwatiri guys, we can do. So nyaya inenge ichiitika ndeyekuti we are not blind guys, and hatina kutomboita blind zvekuti tingatadze kuziva kuti wagwan zvamai manje. So my point is, you guys, you just have to listen to music. Multiple mkana ukuku entertainer because as we speak right now, ndimi mutori my parents edu, ndimi mutori guidance yedu yokutoti kuti tise chikafu patafura chapo zvinobva kwamuri. We do appreciate, and I am an independent artist as well. We can deal with anyone who wants to deal with us as Team Jamaster. Though I think that is the whole story. Ninyaya ekuti isusu we are not blind, and panoitwa madhiri pepe musazotanga henyu kuti zvakati azoti chichi ayo. Nyaya inenge yatoitika pepe kuti song ireleaswe guys, pane patoitwa dhiri and tetato approve kuti aiwa song ngaichitese ngaichibuda whatever kuti yabudira kwaningi chiripo guys. It's all about the benefit. Pamwe tentatoita dhiri koko song pamwe yobva yaregera kuita hit waitiswa kana dhiri 4000 mukona. Saka inini I'm talking ndichitaura nedivi rangu inini kuti you don't have to worry about me.
I'm going to release more tunes for you kuti muve bo, and I think that's all. Thank you so much nekundipawo nzeve nekundipawo mukana wekuti nditaure nemi.